You are now watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source. And it's really Famba say UK tour, right? We are live here in Birmingham with the one and only JC. Yes, JC is Rumba Famba say. Aponde. Bo, ndimika mapinda kuchando. Yeah, fourth time from Big Yards. Right, ma break aka record. Break. For the first time, Danger Zone. Ndiwo waita mbiri ekuya uchidzokera wakugara mudenga ngeshiri. JC afana utongopiwa mapepa because amugaro wa munhu. Right JC. Crowd response yanga iri senasi. Zvabviripo. Tinoita akachamuka zvikanzi inini tinoita ukangoramba nhombo yako tinoita akachamuka zvikanzi tinoita ukango give me one drop akandikandira matune majo pafacebook ndakabva ndamublo ndakambomira kupera simba kupererwa ipapo ndakanoka ndikati aiwa pandazogaiwa kubasa kwacho ndabva ndafaiwa akandifonera kachindiudza rafu zvikanzi kasi waiti kudya mugaiwa akachamuka tinoita Tomorrow JC is gonna be live ku Dance Table, right JC? Mangwana ku Dance Table wakavarongera zvipi? Ma fireworks king. Semazvese unoziva. Ma fireworks. Anzi mafans angu. Vanodaira here mangwana? Vanodaira obvious. Vanodaira plus techisempla new album. Speed, Sporo, Bara. Ira tibva tangotaura kubva ipapo, right? Speed here, right? Ndere chi Speed? Talk to me. Speed yakabva paBugatti Veyron. And Speed yemangoma tisikumira. Tikuramba tichingorova chete. Kusvikira zvaita. Kusvikira ndingati chi. Mangoma kwaari kuenda akusitomboda kumira. Kuda kungoramba kuti une speed. Yeah. Anzi pakutodiwa speed yeBugatti Veyron. Right. Ko vari positive. Kana vari positive vanokwanisa kukubata here vari paspeed. Positive speed varimo. Kuva positive azviro unotadza unojabula and speed unoramona. Anzi uyai nespeed zenyu muri positive, right? JC Makorokote wakawina award. Anzi the most positive, tune of 2018 Makorokote JC. Thanks King. Pakashandwa. Ndiudze kuti right from nowhere JC akashare award nani na Winky Day. Right. How did you feel, being given that award, sharing the same award with Winky? Poina ndikubaiza. Inini Winky ndonagirwa naye zvakaipa. Chigaitobva sheswa naye award. Apa uchinagirwa naye. Ndakafara King ndidobaiza. Ndomurespecta mudaro uyu. Respect artist wese ari muzimdanzoka. But Winky ndiye pioneer wemangoma chaiye. Ona saka tongofana muremekedza wese. Anofana kupiwa chigaro chake. Boss tirofana kutera mashure make. Yeah, so inangu ndingangoti ndakafara ngupiwa that award. And I deserve. Boss song mukanyatsoteerera King. Malirika aifambwa apa. Anzi akabatwa ari positive, right? Inanzoda kuimba. Right. Vasiri kukaziva kachuni, right? Tipeka akapela. Okay. Hakuna chinhu chakakosha sekunge chandanga ndaita nabhebe. Ndakamsimbisa ndikati wona inini ndava kuda kunzi dedi. Ngova yakwana yekuti ndikutore saka ndatishandise mukana. Ukandisiya ndiri ndega ndobvunda usandise chironda. Akanditi zvawati uda kundirora tombovhizitira new start kumatesti usati wandibvisira lobola ndakashingisa ndekati ende bati mukati ndaikwata tichisvika yakabva yangova chitsviriri pembe tipei ropa hapa ndaikwata zvakabuda musarudzo zvakati zvauya hana yairova kanzela achitaura akazongoti zvataona pandezvizvizvi posimple baby akabatwa ari positive inini nanga ndiri negative no panapo waiona kuti ungafunge kuti baby ane virus but akuziri kokufa King. Tongoramba tirarama. Hanzi pana mageto youth nevanhu vakuru hanzi endai munotariswa hanzi muri sei and on kwete uzongobatwa muri positive, right? That was a very very positive message. Baby anigoni newe baby unondipura peni baby anigoni newe baby
unondevhura wava actress ndakugadzai saka wagadzirira here kubuda mupresi gara wandichuna pafeya kuti this love is permanent hapana divorce ndakuda uri wanda pandaisapo right 2014 zvii zvimwe zvatingatarisire kubva kuna JC kubva kuna actor zvinezvi tune after tune king paalbum rangu I think richangopinda mavanhu so far zvinongoita nge zviri low but trust me king album rine moto. Kune mabhebi ari kuuya kuLondon because remember on Sunday is a family day. Tenge tina JC ku family day tichigocha tichidya tunyama nesadza right. Mabhebi kuLondon ka please munoshare mukomana uyu asi wenyu mega ukaita 2 minutes naye osiro vamwe andika JC London yakumirandi uda kuti chii kuna vanhu vekuLondon indiri munhu wekuLondon I'm a Londoner ine JC ini nangu ndingopromisa ma5x handisi kumbodzora tsvimbo king ndiri kupisa hanzi naJC moita speed ka anenge auyawo mukatorwa picture moita speed sporo moita sei moenda umwe otorwa uona mukana right. It's been lovely talking to you JC. JC what about nice talk every Paul Simple Zim Entertainment to the world Nisi big up Paul Simple respect bless Shakatangira mu Bible Adam nai Shakatangira mu Bible Adam nai vamaga Shakatangira mu Bible Adam nai vamaga Shakatangira mu Bible Adam nai vamaga Saka mafanzi angu Dairai So ekita bashika bashimbo itaimu wakati umambo wataba saka pipi ya mangwaji tangiramu totangiramu majukumiramu tinokuloka ya tiri kupambana mangwaji tangiramu totangiramu majukumira one drop Jinete kofi ejeti kuti ekita lokuti Bugatti Ferrari panori nonga mu maneti nekuti tachi iri pano ndekwazi nedinizida saka sheuta ndipe kuno ninja zone ndoda kurita chira manager nedenya zone hati mbori taya tozori taya taona zvakakodzera kurita safeka taina chisa city pe pamangoma usabatire hana mudenga kana taku hedera kwandiri everybody speed ya tiri kupambana yonde Bugatti Mangwaji tangiramu, totangiramu Respect Zim Entertainment UK massive, thank you we love you forever you me family, you me fans, you me brother big up Paul Simple, big up Osa, big up Banjo Fight, big up Y2 respect. You have been watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source.